ora takaenda kumba kwachira musa akauya kumba ana kuya aratidza kwakachoka mumirira ndepana muudza tembo yakuna ndoda mari yemuriwo mubvunze ndakanipinda kuti kudi mubvunze yarapo mashoko ari kundipa kana aramba maodhi yake ndina mufono kwame anesi kwacho kwakuti ari kugara me anesi ndakabvunza mese akati akanditi ndanyepera me anesi kuti ndikugara newe akakubvunza daira muromo iwoyo izvo me anesi nzokandifonera chitemba ariko kwe aswera foni yangu ndingonyepera kuti ndidiwa ndidiweni mara basi ndarambidza kuenda kwacho saka ndejei ndikuti kana kuri kuti ichi dare rinogona mbotonga zviripo kana mustate mukati mombodzi akuse chakati svika mwana azvarwa tozokuchajai kana mwana azvarwa zvinenge zvabviswa izvo zvinotiratidza kuti munhu wekuti inini chandinongozapa inenguba mudi yangu pamadisi saka tinongokuchaja mhosva yekutambisa mwana vanhu tozokurodza kana mwana ari wako zvitori bosi ndakandizoti kuri pasadza rangu raukaja ndosvoneka kuti ndiye kuno kudare mhinda yakandiudza sadza rangu raukaja ndiro zvavharana ndisaka ndakasvika pakuya kuno kukenini apa izvo tandingofanga kuti ndirezitora hembe dzangu chitomba kwako zvachandomboda kwauri saka munonditoseka nemiwo njima Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Usatitsa asi handili asi nokuti asi haana zvaanengaita wonga baba uindepeni ndakamuziva 25 mwedzi wapera uyu mukwasha wangu hanzi mukwasha amjalo ndozi saka muzivani saka imi kambangaire munhu wakungazi ndakamuziva musi 25 pano ndipo ndakamuzivira pano padare unogara pakana ndogara gurui wedakwati unogara vakanga vane mukona nemwana vakanga vane kushupana kwavakaita nemwana ndubvadanaisawo mudare bvataiwa atazivana bvataza kumushayo achinenge chadzokera kumba April kutu kumba kuenda kwatakaenda handina kumuona ndadzoka futi handina kumuona ndakuziva kwamukwacha tinyatsoonana tizivane kumba makamutumire zidombo kana sekuru kana tete apa tisitamanya uyo azivana nato zvararo uyo atasiwaziva vakazokuzivisa zvakachiwana muto makamnya besar kalau bana oleh coret itu tujuan apa kita kalau menjelang itu biar Consider iya ngazi yangu murumo murumo we murumo magara kwa yenda sina murumo tani 2 years nayo murumo muni watawa wazivesi ndinambo
Hapana unozakana mumwe chete amai mukazwa. Na ndinoondosa. Wewe ndio ni Indoende. Bosa. Ngomba wewe. Ngechi bokunda basa. Iko msana kuti iya ngazi yako cheche. Ndo baba wakamira basa baba. Nokuti vanhu vachiti uyu mukwasha wangu. Mukwasha ndo kumubvunza kuti ava ndiani. Akatarira sei zvinoitika. Munhu manotora mwana musikana oenda naye kuvatizisana marorerana muri amazano. Unogara naye angatidza hama. Saka kana tikazounza munomukwasha mukazhinji tinotombotsvaga vanyai muno vachitomborisana atezvara nomukwasha kuti uyu ndivatezvara vako ava vazanhasi uyu ndiye munyaya vatakutsvagira munoti navo kugara muno ndogona kutoita munyayo wako ukatanga kuzivana ivo wagara tuezi nomurume wako asingazive hama dzako wai pamusoro dai aiti tichaenda takatanga taenda kumusha kwake mbotadzoka mbaturi tinozei asi mwana wake kumusha kwangu akasvika baba vangu avo vanomuziva mwana wake muna baba venyu vari muno futi varimo ndosaka ndabvunza vana vasvo ndakapera yavena vanhu imamai muti mune famiri petumadzi mwedzi uno ndochi3 muchiti maigara nemwana womurume ichokwadi tikaenda nemubanzi ako tikati yananaye murume akati ndada mhuri yangu handiti tiri basa saka zvakanaka nokuti tanga munokuti tinotonga vanhu vanotonga dzimwe dzokupenga dzimwe dzisina kuita zvakanaka tinodzitambira tizochizigadzisa zvakanaka saka takushaya kuti baba ava vari kuti mukwasha kuda mukwasha ngonhonga bhodhi wamukwasha wangu ndakuda ndakuda bhodhi ndakuda kuti uite mukwasha nokuti ava vakabatita mangange mavanzodarika nandivazivi inava vakazombira zvakadai saka baba vatsanangura kudarika vunzwa nababa vokuti makavazivanini vakati muna April andine baba April wane zuro So 25. musi wa 25 wamanje aiwa tsatapinda muna mei wedu pamakavaziva vakatombotatarisana navo ngaonana pesa Muno vakazara makadai sorry to tell you. ava ndivo vanhu zanzvadziya mirira baba vakagara pasi nasi tiri kukumbira kuti muombera atezvaravo vamanga musingazivi nozviita chichona chedu uye ataura kuti manga muchiveera tichazoenda tichazodai apo mimba iri kukurai apo mwana wako anotozvikwa kugraundi avanzi ndivanzvadzimurume ava unokurira ona zvere andipapikisi because ivo ndo vanodzana ukamawo saka ndikangonzi ndiwo ndozvitambira ndiri mukaranga okumasvingo kumasvingo manje ino kumashonarenisinda zvatinoitana ndipo asina kumbozivana takutokupa introduction tisu atadzemurume atezvara chero varipo vari kupi vari kuseri kuva manga musati maonana somunhu nemhuri yako vanyai munopuhwa nai vana baba mombutsai atezvara ndokumuru mutsai atezvara venyu tekukwasha asina kukwasha andidaro ini ndatomira majenda mira ndikatite mukazi wako mokugama moonera kuna atezvara ndaombe makadiwo Wacho varasimba vadi upenyu wacho upenyu uri nani mandiziva ndakuziva ndatenda chinhu chawatobvuma kudhara chinhu chaanati mukati unofunga kuti chichengeta sei
kana abereka mwana ndinomuchengeta anongoenda kana koza vapasati hapana kuti aona kuti mwana aberekwa ndiri kuti takabva kukoti nenyaya iyo takatotongwa kudhara nenyaya iyi tikawirirana majudgments edu saka vandoziva kuti takatobva kudhara kunoku futi totangidza kuti akaverenga zvese nemari dzematransport ipapo takanyorwa ndikunda chipatara nemari dzemasikera ainziverengachiipa pabemba ivavo hatisikuramba zvese zvakaaabodi zvitori pamutemo zvakatobvumirwa kuti vakatoverenga kuti yakatokalkuleta kuti munhu yane 3 months zvinhu zvaari kuda kuti anotengera mwana zvoita mari yakati sekutaura kwakaita nditi ndobhanzi 1 payment 250 iyo chena unogadzira vanhu hauchataura futi nezvekuchema-chema kuti handina preparation asi nyaya iripo izvezvo ndeyekuti uri kufunga kuti anonogara papi akamirira kugara kwamwana aende kuvabereki vake here aende kuvabereki vako iwewo here agare ega paanogara ega kuti muchengeta here taurai pamunhu patuura aende kubasa here tinozvishandira kana kuti chii ina ndachandomurambidza kuenda kana basa vachandoda kuruda kuchengeta sei iwewe what would be your portion yekuchengeta zvana zvese unokuitira sei mukuitwa kwenyaya ngomatemba anenge arikuda kuzama kubuditsa kuti chandiri kuda apa mwana amenoati tinyatsobatirachokwadi kuti imini chokwadi muchimasere kunogara inoona ndinote chimba che$15 chirikurambwa nevanhu but kana ini zvakangomira ndoona ndinocha asi cheri mimi muchiuyo mucherara imo muchigwe bcause pane kuti munozonolonjera munhu inonaaiiti muchinge musipo kuchipa hatizoguma asi kana muri kuti zvinhu zvakaoma tichagara tese mukadzi wangu ipapa 15 apa ndinoona kuda kudhirika anytime handitika tozviguma vanhu vakutogara dzimba idzodzo nekuti vanenge vasina kana kuti muri kuti inini changu inu kutozoona kuti kana mana zvano chainongodairamba ndisina kuzoranda ndopapa pandati pandatavapamati pane zvimwe zvinhu zvisingaite zvitauri munongaranda inini mukadzi wendaitowirirana naye but iye ane mumwe muitiro wake wanoita saka manje tona zvezoni asana babariko chizomira tizotaura nemiri masesa pamwe naita kuitira tinzwe side racho but ndona tichakudisa kuti rindi saidi ratemba tingaunganire saidi ratemba futi kuti masesa saidi ratemba takariona kudhara usamunyanya kudzvanyira temba akataura pokutanga uyu mwana wangu uyu mwana wangu mamurukuzvonu temba pokutanga muchitaura muchinzwa matoko atemba okutanga unodzanisara Elina Murea Elina baba vokuguru Elina wayangana msikana temba chisaende kumasikorokoso yaenda kunochisenza kuniku saka mukaimiteto kwadame mukavatendeyedza kuguru vatendere kumakorokoza kunoyeseseka unevakamirwa kumusana kukana pamimba kunzi mukadzi womunhu unonziwe uyasichera iwe debate takagomenda ndiso takavhura kundengeza matiki yadoti unobvizwa chimiro chembereki yakazvakatei unobvizwa chimiro nemakorokozo saka temba akambotaura saka kutemba akamboda kutaura nyaya kuti zvimwe zvoda handitaura kusimadatari kuda notiudza kutemba ndotorodoko ratusiri dana baba andomurumanidzwa kazhinji ndichikoti aiwa chikuda nekuti temba atauri unotidzwa here dairetirapaa nokuti temba anozvizhinji zvaakazotaura panaenza akazvizhinji zvakawanda saka kuti tizvitaura takasangana hatisi kuzvida temba ndikuza kusaidira kumwana riripo riraiko asi kana mataura ukaita isusu vanasikana vanhu vedu ndosaka tinovatora kuti pakati paipe pakaipa chigara nomurume wako zvakanaka
kuti zvinzimba pakadai panoitwa mistake asiwe chigara wakadai wakadai ezvinezvi akutaura mazuva akusisienda kusisini upenyu hwakanga hutora achigara pano zvakanaka anogona anototokeke magetsi anogona ane kafiriji kake kanga aisenzera zvakasvika omuti anzida kuonekwa gunyere $10 namwari kabve kumanhengeri kumagetsi akanaka kundira pagunyere agofamba nomimba iyoyo muzaitina yari kuye manhinji achienda kunoita basa rake kana kuti abve guyo chisangana naye munzwire tisino kuti chaina chauzozoti chakamira sei nyaya yakaita merigoraundi chega chokwadi chinongana ngechiri chekuti haasi kuda mukadzi ebva kuda mukadzi bongo nyaya iri kudare kazhinji ndeyekufikisana andikukona vakomana vanogona kufikisa munhu vasikana vanogona kufikisa munhu temba iwo wakuda kuderedzera kumufikisa ukadobuda mukadzi wangu kwamunhu mukadzi wangu akapinda nomunhu pamusoro kugara temba pamusoro mona tichitaurirana muno tokuenda kumba ndizvi vabereki vake vachiuya kunoku havana mubopa mukana wekuti ini tigare pasi navo nemwana wavo vakatanga kutomhangara musi iwo tichibuda muno mudzira ndatombotaura navo vanga ndatovigirwa vari masamoni saka ndakandaona kuti saka apa yatova hondo ikutoitika yanga isiri hondo temba mwanangu handinana machandezi ekuti taure nyaya iti vabereki ndagoti nyaya mature yasiyabereki nyaya itikida kuti vabereki vauya vataura kuti akundokuma enu temba wanoti handivazivi ndichikubvunza handivaziva unoziva kuti munhu action inoti speaks more than words ungoaita mukunjinotoza kuti yaindapapa pakandibafana nomvura kunzi kana kuti akatomaita sesaka vakatoona kuti mwana wangu akuda kuramba inotigenzaniswa mudare ivo hausina mukadzi asikuda kuhwanda nedare utikoti kuhwanda nechirunda oza kuti unenge usina kuhwanda ungotoda kuti mwendire zvakazadai mukadzi mubhadharire parinani po $60 pato kana fita wangu atichijedhora zainzwi ini ndichembereka ndendiita mari chini nditoona $10 totaura $10 zvinoshanda izvozvo kuno mukadzi akadai akona kutasise nyasita straight kumba kwasha kuti uenda chaanodya nomimba yake kuti atauri kuti kuda banana hakana warutaurira iwaho munovavanzire vakadzi homwe musina mudzimai wenyu ati pagari pakanaka uvepo basa unoenda kuchidzokera kano nokuti chinhu chazinaipao zvazvipe zvinatsoita ena murume murume ndikumuda but murume wacho haasi kuya nekuti akataka zvinenge muno maasi kuya kumba kwacho ndingopanichiwa kuti murume akungida asingandide here haasi kuya kamurume wacho pese patitangosvika muno maingoguma ndikuenda kumba asingauyi apa ndakutofira ngoti ndengonzi ndikubvumiwa ndichingogara ndega mauya asingauyi handitaure naye pafoni anendikata chachaenda musandiudze ite zvamunoita zvemunyati yenyu ndiri mumhindo dzaanenge achingondipa saka ndekuti murume akundida asingandidi apa ndingofikisa ungo ndingazviperi ndandi ada kuti ndimburise murume kuti handichamuda chete but yakufikisa inini tembo haasi kundida ndechokwadi bosi ndoti hasina kutombouya nditaure naye nendikata foni mara akuita zvakuita navabereki vako hezodai vanhu vachaukudza nendipei hama dzake chidzakakudzirafura kutana nehama dzangu hezodii habhana kudanana kwandikuda natemba ndingofikisa ungonzi ndiri murume but habhana ora takaenda kumba kwachina musa akauya yekumba haana kuya arati zvakakacho akamumirira ndepanda muudza tembo yakuno ndoda mari yemuriwo mubvunze ndakanipindira kuti kudii mubvunze yarapo mashoko ari kundipa kana aramba maodhi yake ndina mufonu kwame anesi kwacho kwakuti ari kugara me anesi ndakabvunza mese akati akanditi ndanyepera me anesi kuti ndiri kugara newe akakubvunza daira muromo iwoyo izvo me anesi nzokandifonera kuti temba ariko kwe asipera foni yangu ndingonyepera kuti ndidiwa ndidiweni natendedzo mara pabasa ndarambidza kuenda kwacho saka ndejei saka isi ungatete pane chokwadi ana atozvara vane listi ravanyamurarasa ndekuti kana kuri kuti dare rinogona mbotonga zviripo kana mustate mukati mombodzi akusechakatu svika mwana azvarwa tozokuchajai kana mwana azvarwa zvinenge zvabviswa izvo zvinotiratidza kuti munhu wekuti inini chandikungozapa ine nguba mundi yangu pamwanisi
saka tinongokuchaja mhosva yekutambisa mwana vanhu tozokurodza kana ari wako zvitori bosi ndakanditoti kuri pasadza rangu raukaja ndoshonekati ndiye kuno kudare mhindra yakandiudza sadza rangu raukaja ndiro zvafarana ndisaka ndakasvika pakuya kuno kukenini apa izvo chanongofanga kuti ndirezitora hembe dzangu chitomba kwako zvachandomboda kwauri saka munonditoseka nemiwo njima maodhi yako haamu here mufoni temba hamune maodhi yako unipindura temba tingudzoka chedu kuno vanhu vazoona saka akusvika kuya kumba kune kureku usaura usamai uchibatsirwa uchitsigwa mwana haungoraswa hanzi vanhu vakaenda kukanseling udzokere kuti ukanseling baba kutaura tokwadi baba havazwisise kana baba havazwisisa aiwa chikutarisa kuti ngevanhu ane mabhegi 2 ane bhegi rekuseri nebhegi rekumberi chipari chinotenderedza musoro ane kupokuno hausi wakainekautizvinodosha kuda machena kana uda kuzombobhadhara mwana wakobereka embataura apa tinofikisa umwe ndiye because inini izvezvi matara ndakwira naura wake awanda ndiye akundifikisa pamusoro pekutogara naye ndichitomuta zvakanaka ndichitomuchengetera cherakanaka vandusha chandakamutadzira chaito pakumuchengeta kubva kwana ake ichii koye zvaanotitadzira musi kuzvitarisa sei pamusoro uyu ataura kuti mukadzi kuri anomwawawa anotoenda kubhawa ende kunzvira kuti manhasi izvezvi zvinosangana naye mumabhawa izvezvi zvokusangana naye mubhawa mubvunzei kuti marimwe zuro chaenda kasangana naye pari Temba atini unenge muchitaura zvenyu muchidii nechitera pataura nyaya yetu Maria yakatomwisa wawe uri kunzwa ndozvasikuda pamusoro endare oraiti nekuti akabvira Temba nditi Temba ngaachitaura zviri pasi pemwoyo wake muise muchinzwa zvisi zvekumunyepera ataure zvese apedze ini monipomukana nditaura zvangu ndipedze ngatitaure dzese tidzipedze dzese ngatitauriwe nhasi dzipere ngadzipedze ndakasangana nokwapi enda ringuwapi ndakasangana nokwapi kusura zuro pamashops wanga uchitei nguwayi kuma6 ndichibva kwakidzi wanga usinavo vanga varipo handisi kuramba ndanga ndinavo kuma6 ndichibva kwakidzi nga ndinavo musingamudoreri kumashops ini ndindai mwadore taura ka ndindai mwadore wanga wakabata bepa remaaizi nechibhodhoro chako ini ndinakabata bepa mwe shamwari yako chitiripa akachitaura nena wasvika uchimuramba uchitaura kuti uri kutaurire murume wako ndiye akaputsa imba yangu ndakamuromba meka ndakamudhonza kuti ukutaurire nyaya ukutaura nyaya dzangu panapa kuti chiite sei ndakamuromba ndinataura dzese tidzitaure tozitaura dzese nyaya dzacho kuda social counseling I think vakabvitwa counseling last time vakawirirana zvakawirirana zvisina kuiririko saka handisizi kana pane vakasununguko havo vangada kudzokera futi kuti vaite counseling nevana because certainly muno muchamuchaiko zvinobuda nyaya yavana iyi haisi kutombonyora kana maminitsi haisi kutombopuwa judgment kuti nyaya isiri pamberi pedare pamberi pamberi pedare nasingapedza taida kuti vabatsira social vantu kutoona kubatsirika kwacho kunodetsekeni kuti lesi vane matembasi saka kuti sisi tigarire nyaya yecounseling sedare rese rakakwana vamwe vanhu vakamirira kutongwa plus apa nyaya bvudzi pasamoni pane imwe nyaya apa nyaya handisi kugori yadzoka bvudzi pasamoni tine imwe nyaya tichitsvaga kuti panyaya yataona kuti handisi kuauya asi handikama tatoona chiuda kuti uone murume ari kuteveredza
Achona tunasema kwa waenda kukuda. Akukuda. Lazima kudanga tena tunatoa kwa sababu rais. Watakula chibodo. Asuda Wewe bado ni anga bodo. Kama nataka cancel ndio na kufunga uti. Maybe yaiti sasa itambira. Anapo lazima tubalenda kuru pana Roma. Pana mashoka kama na timu. Anaona mtu ati ndio anaona ngakaita ari girugu ya kunga. Maoni yangu arumida chipata. Baba kana padare raitwa cancel. Anatosha baba kwa mama alira tena. Chichokwa ndaka panda msunga tena. Antitika. Baba kufunga. Iya ambo manofa makunza kufunga kuti ndisatinda tombo yazo upedza nani mukazi ndabata torewa kufunga. Pfuma anatosha vanoningira vanoreva zvo. But ndikufunga ndichikupa akangoita kuti temba angofunga kuti mawa ana regeri kufunga. Ambo pachaura kamapanzo vachiti napataura pachikodzero dzavana titsvagare kunokurewa pane shuwa ani imba yake yakapunzika ndombe yavangu vamusiwo kuno ndombe yato rehwa pfuma kuti musiwo uchienda kuti kunonodara neneteri handiti hatutaro yake akuti tionesani toda kuedza kuita counseling yekuti maybe zvinhu zvakabva handiti tuone kuti anotanga kuita because hatitoda kutaura nachokwadi kuti dare after dare wobva wachi une kwauda kuendesa mari usamamuza muti anyei kutindo but kunozodaka unobhadhara kutindo kwaunonoa kana wozi unembaonera tinomonera tutide kutoti unoona kuti izvi zvinanzi kuda zvinhu mukutaura kwako kune kwausikutora zvapane kutotaura kuti ndakazoona kubva kuti remember last time yekubva yakambotauriwa tikwaza kuti takatomutsura kuenda kubva wanechii handiti mamuri kunoana makazodzokera kubva mazolipa kubva wafuti zviro zvatakaturo munhu but munogona kuti makazoenda kubva nenyaya yekuti uyo anga asi kuuya kuti kumba anakangana yakawanda ndakamuonesa nhasi mari muziro ndichimuona mari muziro achona usiku ndandamuona futi akimangana zvisingaite tembaka iyo ndingovaudza vanhu kuti ndingaziva ndichamuda bhozi nyaya dzaoda kunonditsvagira nyaya chete